Tete MaSivanda vazodecida kutaura chokwadi kuti vanozviziva kuti Mai Mazowe vakatotsvaka munhu anogona kukuvadza spine yamazepe. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Masocialize ekuZimbabwe adecida kufumurana. Ketina ari kubhadharwa $300 naMai Mazowe kuti adhise vanhu avatuke. Handiti sezvimwe chetezvo zvakabhadharwa Ketina kuti atuke Yokozuna zvikabhadharwa zvakare kuti atuke matigimu. Ndo basa rake Ketina, ndo mawaniro anoita content. If you need anything unongomubhadhara. Saka panyaya iyi Tete MaSivanda vari kudura zvese zvakaitika. Ndinoti munyatsopambatisa nezuro palive kana vanhu muchinyatsoshandisira netese andinatsoshandira tinachakwatsa kana kuti ndodze including you Tete MaSivanda. Inini hazifi kana kuti ndiripo kungondidhisa kumwe kuya vapedza kudaro. So Mai Mazowe vaizviziva nyaya idzi dzelast week idzi, ndaudzwa zvese, handina chasara ende hanzi ivo vataura kutoti nezvandakaita nezuro nekuti inini palive ndaitarisirwa kuti ndende ndinoti iwo chibhataniwo uri kublackmaila Mai Mazowe chichichichi. Saka hanzi nezvandakaita izvozvozvo ndiri kuda kuti ndibhadharirwe ketty nditukwe 365 days. Hanzi inini namatigimu nanerena nayoko tese kufanira kunge tichitotukwa vakati hanzi vada kutibhadharira mari. Saka ivo vapedza manje kwatiri vanenge vachiuya kudai isu tichiva respectawo tichiti hamu wedu mere shumba chichi, but voenda kudaio vanenge vachienda vachinotipisisa mari chaiyo. Kutaura kuno makanditorera chikafu pamuromo Mai Mazowe, makanditorera chikafu pamuromo nokuti inini izvozvo kutaura kunoku kwandai advertise kuya basa handisisiko nokuti ndiri kuti ndini ndakaita sei, ndakadya mari dzevaridzi dzedze dzandakaenda ndikanodi ndipeiwe munongotaiwa ndisazogona pakati kusvikira neivo vachabvunza vakupisana neni manje, kuita kupisana neni kudai so kumastars komuinga ndiri kubata basa wari pano. No, ndozva ndiri kutaurirai kuti hamusisina chekuprotecta. Ndavaningirira ivo ndavatumira ndosvika kuma4 am kuma3 am pandazogwa nyaya dzachona idzodzo. Ndichitsanangurwa nemunhu ari padhuze navo chaipo achinditaurira kuti ndizvo zviripo. Ndachema musodzi kudai Mai Mazowe anzi Mai Mazowe. Saka zvandibata zvokuti kuzvidzora kwandiri kutoita nekuti pane zvimwe zvinhu zvekuti zvatisingakwana kuita tiri mukati mehasha kana kuita sei. Asi andinoda kungokupai nzwisa Mai Mazowe kwamuri mese nezvamandiita zvamari muchitaura futi nyaya dzematwensa muchitaura kwese kundichengeta kwamunoita musingandipe kana sende kana dhora. Nyaya yamazepe kana muri kurememba pamakafona imini muchiaprocha muchiti munhu ngaatsvagirwe ngekiri inonzi munhu aitwe seakuvadzi mazepe. Maiti imimi hamusi kuda kutauraiwa asi maida kuti arohwe kana musana aite spina, hanzi zvespina agare muwheelchair kana kuti adi apara makazvitaura. Handiti ende ndoda kutotsvaga kana ndichaita kuti mwana wangu yangu inochengeta manje kwete zvekutamba. Swaga ndiri kukumbirisa usapinde mazviri, imbomira kupinda mazviri nekuti patime iyoyo uchada kupinda mazviri stereki kana kuti toti hanzi Tete MaSivanda ndakuda kudaika unongochipisisa mukoma wedu uyu. Handidi kukunyebera because ndichatsamwa. Kana ndatsamwa ndinenge nda kuita air to z. Ini chinhu chandakaita ndechekuti iye mazepe wacho ndakanga ndisasaendawo kana kumalive kwake mazepe. Ininiwo ndakanga ndisaita senzikato because ndakanga ndisingade kupinda munyaya dzavo ndakanga ndisingade kupinda munyaya dzavo. Ina handina pandakambobvira ndambotukana namazepe kana one day pandakatombouya pepe ndichitodi kana yachida kupupura rakanga ritori skiti rangu namazepe atotete ngatite skiti chichi pedzinoti chichi ndikatobvuma ndega ndakabvuma ndega. Inini manga manzi muri kuda kubhadharirwa keshi kuti akutuke 365. Hanzi kuti antuke 365 days nekuti inini ndiri kuonererwa pandinokwira pepe palive. Ini handitaure zvandandifanira kuti ndiite senditaure because nezuro inini ndaitarisirwa kunzi ndiri kufanira kuuya palive ndoti iwewe uyu hanzani uyu chibhatani wablackmaila Mai Mazowe unozviitirei ukazodai ndikati no chikara kana manditi ndibaye live ndikufanira unotaura chokwadi kuuya kwakaita chibhatani kuuya kwakaita hama dzake idzi then nezudhera nhasi because imi muri kuti muda kuwana mukana wekuti muzouya palive muchisikotaura nyaya dzenyu. Musikotaura mega
ende ndizvo zvakaitika. Saka inini pandanda kuramba ndichitaura because ndaitotaura chokwadi pepe, ndichitaura chokwadi. Pandanda kuramba ndichitaura ndopakabva vauya Mai Mazowe live yati handakana mboidelete, handina zvandinosimboita zvezviya, iriko ndizvo zvandaichengetera. Samas ina ndiitiswi zvekudaro handingofambi mumasiti ndongokolekta mari yekungotuka munhu kaungonzi mutuke 366 days. Vanhu vanofanirwa kunzwisisa kuti inini handibhadharwi mari kuti ndituke munhu asina zvaandiita. Ndinotuka munhu anenge anditadzira matigimu. Chandinomutukira hakusi kuti ndopuhwa mari naMai Mazowe. Matigimu ndofunga ndakakudza nezvelive yacho. Musi wakaita live achiti Ketty Mazepe musavape masters havana hunhu. Ndiye akanditanga ndosaka ndichimutuka ende ndichatoramba ndichimutuka ndisandamira. Tete MaSivanda ndinadaka nawo. Ndakangovatsamwira musi wavakaedha swaga kuti andituke palive yavo. Basi kwete kuti hanzi Mai Mazowe vakaudza Tete MaSivanda kuti idakare mawigi ameno nyaya yemawigi akamboitika kumashure hanzi Mai Mazowe enemi haisitombori nyaya yekuti yelive ane Ketty une grudge namai kana